Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Slay Queen Life yazondipinzawo mumatambudziko mushure mekunge ndabvisa pamuviri apo pandakazoendawo ndichinopiwa mushonga wekuti ndinge ndichikwanisa kuzoita mari ndichishandisa muviri wangu. So ininiwo pandakauya muSouth Africa ndainge nditori munhu ainge atori bo, but murume wangu ndiye akazondipandudza nekuda kwekuti ainge ava kudanana nevakadzi vakasiyana-siyana vemuno muSouth Africa. Saka ainge ava kuti kana asipo neniwo ndobva ndaitawo zvemaboyfriends, but ndikabva ndazoona kuti zvemaboyfriends zvainge zvakadhakwa nekuti wainge usitomborina kana mari yawaimboita, because murume akangoziva kuti ndikudanana nemukadzi wemunhu, kuburitsa kwake mari kunoti netsei. Ndakabva ndatanga kuwirirana nawo nevamwewo vasikana avo vaiita zvekutengesa miviri yavo vachibvawo kuZimbabwe. Ndikatoona kutoti zvainge zvitori nepundutso, ndikabva ndachizosiyana nazvo. Ipapo manje ndo pandakabva ndachizoudzwa nomumwe musikana kuti kana ndichida kuitawo mari uye zvekare ndichiketywa nevarume vane mari chete, ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda naye kun'anga. Takaenda kun'anga panguva iyo yainge achida kunorinyiwa masimba ake kuDurban uko. Saka ndainge nditori nepamuviri at that time apa ndainge ndatombozama kubvisa nhumbu yacho but zvichiramba, and ainge andimitisa ndainge ndisingatombomuzivi. Saka n'anga yacho yakabva yazviona kuti ndainge ndiine pamuviri, ikabva yati nhumbu iyi tikufanira kuti tinge tichiibvisa, then ropa racho ndo ratichashandisa pakukusimbisa iwewe so that unge uchikwanisa kuzoita mari. Wazvinzwa here? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vachizondipa mishonga yakasiyana-siyana yainge ichivava sei, ndokubva ndainwa. Ndikabva ndatotanga kutobleedha. Saka vainge vaine kamucheka kavainge vakandipa vachinditi pose paunenge uchibleedha unofanira kuti unge uchizvipukuta kuzasi uku, then wabva wazondipa. Saka vaikatora vobva vakawacha mvura iyoyo ameno kuti vakazoishandisei. Ndokubva tachizodzoka zvedu kuJoburg. Zvechokwadi upenyu hwakabva hwaita senani, but nekufamba kwenguva ndopandakazoona kuti zvinhu zvainge zvava kuoma. Ndikadzokera kwavari vakandipa zvekare umwe mushonga. Saka kutaura kudai ndiri munhu wekuti mumba mangu munoita sekunge mumba men'anga, nekuti ndinenge ndiine mishonga yakasiyana-siyana yandinenge ndiinayo. Uyu mushonga ndewekukwezva varume, uyu mushonga ndewekudzinga mhepo iyo yacho yavakati ichazova mhepo inenge ichinditeverera sezvo ndakabvisa pamuviri. Saka ndatambudzika. Upenyu hwandiri kurarama handichaufariri, asi chekuita ndo pasina, ende hwava kundisiya mumatambudziko mamwe ekuti ndinokwanisa kutongosangana dzimwe nguva nematsotsi. Ndakatombopotsa ndaurawa nemabhinya. This was after ndataurawo nomumwe murume airatidza kuti ainge aine mari, ainge achibva kuMozambique. Murume uyu ndainge ndisingatozivi kutoti ainge atoriwo pakutovhimana nemukadzi waainge achida kuzochekeresa. Takati tava mumotikari ndopandakangonzwa voice rakati kwandiri, buruka mumotikari. Komanashe takati tiri paroundabout ndopandakangovhura door. Akati ko uri kuitei? Saka vanhu vakatoshamisika nazvo. Iyo akabva anyara kuti ange achiramba achidhiraivha. Ndokubva ndaburuka. Zvechokwadi mukoma akazondifonera akabva ati midzimu yako yakasimba, kasi wakaromba seni here? Because ndanga ndatokurongera vakomana vanga vachifanira kuti vange vachizokuuraya. Kubva ipapo handina kana kuzombogara ndakataura naye. Ndinokwanisa kuti nhasi ndaita good luck, mangwana ndosangana nerimwe bad luck rinondishungurudza rinenge richindirwadza. Saka ndodawo kuti vanobatsira vandibetserewo, uye zvekare ndiri kushungurudzika mumwoyo mangu because chandakatorera mishonga iyi nekubvisawo pamuviri, it was because ndainge ndichidawo pfuma, asi pfuma yacho hapatomborina. Ndichiri kungoita zvekungopinda mumastreets ndichitengesa zvekare muviri wangu. Saka mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinogara muHopley, saka ndainge ndawana basa kwaboka uko. Ndaiwanzo kungodimbudzira hangu nemumakuva ndichienda kubasa. Zvino nerimwe zuva ndakazoti ndichibva kubasa, it was somewhere kuma past 6, kwainge kusati kwatombodoka zvekudaro, ndopandakangonzwa umwe munhu akati kwandiri, ona mari iyo. Zvechokwadi, nekuda kwekuti ndainge nditoriwo pama1, ndikabva ndazotarisa ndikabva ndaona kuti pamusoro peguva painge paine 100 US. Saka 100 US iyi yainge yakasungwa nemucheka wered nemucheka weyellow neumwe waita sekunge gold newe white newe black, wainge wakasunga 100 US iyoyo. Zvekare painge paine imwe shinda yegreen, saka mari iyi yainge yakasungirirwa pane rimwe zai. Iniwo nekuziva kuti kumba uko kwandainge ndichienda kwainge kusina kana anything, ndakabva ndachizonhonga 100 US iyaiya, ndokubva ndachizongorasa zai riya zvekare nezvimicheka zviya zvainge zvakashandisiwa kusunga mari iyoyo neshinda yegreen, ndikangozvirasawo kwakadaro uko. Ndakabva ndazoshandisa mari iyoyo ndikatengawo magroceries emumba. Asi mukomanashi, kubva ipapo kusvika pari nhasi ndava kuita sekunge munhu anopota achirwara nepfungwa. Dzimwe nguva murume wangu anozototi kwandiri, ko uri kutaura naniko? Apo handina kana kutombomuudza kuti izvi ndo zvakaitika. Ndinongokaruka ndava kutotanga kutotaura nevamwe vanhu like vanotouya dzimwe nguva pamba. Pazvakatanga kuitika zvinhu izvi, ndainge ndakagara zvangu panze ndichitosarudza hembe dzangu dzandainge ndichida kuwacha. Saka ini ndakaona sekunge munhu akauya pamba aitova ari munhu wekuziva vamwe amai so vanogara muarea mandinogara. Saka vakauya vachikumbirawo safe yekuwacha. Zvechokwadi vainge vatori nekabhaketi kavo kadiki, vakati ndinokumbirawo kuti munge muchindipimirawo safe, kana ndikazotenga ndozokupai. Ndikabva ndatotanga kutotaura navo ndichitovaudza kutoti zvinhu zvainge zvakatondiomera. Ndakati ndichisimuka ndichipinda mumba ndichiri kutotaura navo, murume wangu akabva ati kwandiri, ko uri kutaura naniko? Ndikabva ndatomuudza kutoti ndainge ndichitaura neumwe muvakidzani wedu. Akabva abuda panze achida kutovakwazisa, akabva atoona kutoti panze painge pasitomborina kana munhu. Akadzoka mumba akabva ati ingawani panze hapana kana munhu. Ndikabva ndatodanidzira kwavari ndikabva ndati my Trevor, not her real name. Vakabva vati yes sweetie. Ndikati huyai kuno, pindai mumba. Ndokubva vatopinda mumba. Ndikabva ndati kumurume wangu, saka hausi kuvaona here ivo my Trevor ava vakamira apa vandiri kutaura navo? Akatongoshamisika. Ini ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda fodya dzake dzaanoputa ndo dzainge dzava kutomukanganisa zvekuti asakwanisa kuvaona, but mukomanashi panguva yacho iyoyo ndakafungidzira kuti inini ndainge ndiri right, iye ndiye ainge ari wrong, but ndakatanga kungozvibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana panguva yacho iyoyo kuti asi chainge chakonzeresa kuti iye murume wangu atadze kuvaona chainge chimbori chii. Saka murume wangu akabuda, ndikafungidzira kuti zvimwe kuda ainge aenda kunotamba hake snooker, akabva azodzoka navo. Ipapo manje ndo pandakazoona kutoti ya zvechokwadi zvinhu zvandainge ndichiona ndini ndega ndainge ndichizviona. Akangovabvunza kuti ko my Trevor mambosvika pano here muchikumbira safe? Vakabva vati ini haiwa handina kumbosvika pano. Nguvai? Mukoma, ndo pandakaona kutoti saka zvose zvainge zvaitika ndini ndainge ndichizviona ndiri ndega. Kubvawo ipapo ndingori munhu wekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kungotaura nevanhu vandinenge ndichiona inini ndiri ndega. Vamwe vanhu vanenge vasingavaoni vanhu vacho ivavo, zvekuti ndakatomboenda ndikanogara kumusha ndava kutya kuti vanhu vekuziva vanozondiona ndichitaura ndiri ndega. I try by all means kuti ndige ndichizvicontrola, zvekuti dzimwe nguva ndinozotoignore vanhu ende vanhu vanotofungidzira kutoti zvimwe kuda ndinodada nekuti ndinenge ndisingachazivi nawo kuti munhu wandiri kutaura naye munhu wechokwadi here kana kuti haasi munhu wechokwadi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.
hanzi pandakamboenda kumusha ndainge ndava very serious. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakauraya shamwari yangu nekuda kwekuti ndainge ndichidawo murume uyo waainge achidanana naye, but nemurume uyu mushure mekunge shamwari yangu azoshayika takazogara tose ndokubva tazorambana, and I feel so sad because murume uyu kunyange ndakazozama kumushandisira mushonga, but I think kuti iye paainge achiri mwana mudiki akatogara agadzirwa naamai vake, because kana n'anga iyo yakandipa mushonga wekuti ndinge ndichizourayisa shamwari yangu yakatondiudza kutoti murume uyu anorema. So this is how the story started. Ndakauya kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizotanga kugara nasisi vangu. Sisi vakabva vazoti vainge vachida kunditsvakirawo room, ndokubva vati vainge vawana munhu ainge achida umwe wekusheya naye room yake, ndokubva ndatanga kugara naye musikana uyu. Saka tava kugara tose zvechokwadi. Akabva andiudza kuti ainge aine fiance yake uyo waainge achidanana naye ende vaitoronga zvemarriage. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza apa. Iniwo ndagara ndiri munhu hangu, ndakangokurawo ndichitongojaidzwawo naamai vangu, saka zvekushanda hazvimo mandiri. I prefer kuti ndige ndichitongochengetwa hangu nemurume, iniwo ndichingoita mabasa epamba zvekare nekuzongomufadzawo abva kubasa. That is how I am. Saka ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga yemuno muSouth Africa. Sekuru ivava vakatongoseka zvavo vakati asi kana zviri zvo zvawasarudza patomborina kana nyaya. Vakabva vanditi vainge vachida mari, sezvo ndainge ndisina mari yacho yavainge vachiti vainge vachida. Ndakazongovaudza kuti kana zvainge zvichikwanisika kuti ivo vange vachirara neni, kana tarara tose paya then ndokutobhadhara kwandinenge ndatoita ikoko. Vakabva vanditi okay, tichaita saizvozvo, ndokubva tachizorara tose. Mushure mekunge tarara tose, mukomanashi vakabva vachizondibatsira, vakabva vazondipa umwe mushonga ainge uri weyellow wakaita kunge hupfu. Vakanditi pese pandinenge ndichibika ndobva ndazoumwaya musadza. Vakandipa umwe mushonga uyo wavakanditi zuva randinenge ndichida kushandisa mushonga wacho iwoyo ndinofanira kuita muswere wese wezuva ndichinwa mushonga iwoyo kuitira kuti ndisazokanganisiwa neslow poison. Zvechokwadi mukoma, ndaiti kana ndirini ndinenge ndichibika musi wacho iwoyo ndaitanga ndanwa mushonga uya then ndobva ndazoisa mushonga uya musadza. Then pakuzonodya paya friend yangu ainge achitodya mushonga iwoyo weslow poison. Akabva achizotanga kurwara zvainge zviri very serious, kwava kuenda kumba. Iniwo ndikazosara ndichikamfota fiance yake, ndokubva tachizotanga kutodanana tikatanga kugara tose. Asi chakazongondirwadza ndechekuti ndava kugara naye murume uyu after shamwari yangu azoshayika, ndopandakaona kuti zvechokwadi rudo rwemushonga harutomboshandi zvachose. Murume uyu aitongoti dzimwe nguva kana takagara aikwanisa kungonditi Martha, not my real name, riri zita rebest friend yangu uyo wandainge ndakauraya. Obva azotovhunduka obva ati I'm very sorry. Asi akazosvika pakubuda pachena akabva ati you know what dear, ini hangu ndangoti ndige ndichingokubudira pachena. Even though ukati uruda kuramba uri mukadzi wangu, asi chichazoitika ndechekuti inini ndichazosvika pako pakukuhurira, because nyaya iri pano ndeyekuti inini ndainge ndichida shamwari yako zvekuti hauna kundipawo mukana wekuti ndinge ndichiita go through the healing process. Saka ndinoti kana ndakakutarisa I start to blame myself kuti I am betraying my late fiance by not giving myself enough time. Saka zviri nani kuti tinge tichienda on a separation. Akati asi kana uchida unokwanisa kumboenda kunogara kumusha naamai vangu, then after ndazohila that is when I will come. Ndikabva ndamubvunza kuti saka kana kuri kunzi ndikaenda kunogara kumba nevabereki vako, how long is it going to take for you to heal? Akabva anditi I'm not sure, maybe a year, maybe 2 years. Ndikatoona kutoti zvainge zvatodhakwa, ndokutozorambana kwatakazoita ikoko. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza, zvichiri kundirwadza kusvika pari nhasi. Ndakambomuedza murume uyu, ndakatoba mamwe mabhokisa ake awo andakatora mushure mekunge tarambana, zvipfeko zvake zvemukati ndikazama kuzvishandisa, asi n'anga iyo yakandibatsira kuurayisa shamwari yangu yakatoti murume uyu akasimba, hapana kana zvaunokwanisa kumbomuita.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndinonamata mweya wemumvura, asi mukomanachi pane zvose izvo zvandiri kuita ndiri kukanganisa marriages evanhu, uye zvekare in general munhu wose wandinenge ndawirirana naye anobva achizotanga kuita mweya wejambwa nemunyama. Saka handizivi kuti ndingazvigadzirisawo sei. This was after ndajoinawo rimwe group revakadzi vainge vachizviti ivo vane marine spirits. Saka ndakabva ndazotangawo kudzidziswa kuti how do I worship marine spirits ndichishandisa zvakangosiyana-siyana. Dzimwe nguva ndaitoenda kurwizi ndiri ndega, ndiri kugarawo muno muSouth Africa, saka handichazivi kuti ndini ndakakanganisa here. Ndaitoendawo ndakatopfeka zvinhu zvinopenya-penya kumadziva, asi mukoma chandakangoona ndechekuti life yangu haina kana kutombochinja. Right now I feel like I am a slave, I am being tormented. Ndinongogara ndichingonamata mweya iyi yekumvura, asi chairi kundipa patomborina. Kana ndikaita nguva ndisingaende kumadziva kwacho, ndakapfeka zvinopenya ndiine chikafu chandinenge ndiinacho, ndinototanga kutorota ichindinetsa ende ichindirova zvechokwadi. Ndinokwanisa kungobirwa kana kutongodzingwa basa. So handizivi kuti pandakakanganisa pacho ndepapi. Ndine micheka yose iyo inonzi ndo inoshandiswa nevanhu vanoita zvemamarine spirits. Ndakaitenga kuburikidza nekudzidziswawo muma-WhatsApp groups. Mwe vandinotaura navo paWhatsApp vari kutoti zvavo zviri kufaya, but inini mukomanachi zvaramba izvi. Saka ndizivi kana muchikwanisa kumbowana umwe munhu anokwanisa kuuya kuzotipawo dzidziso kuti kana uchida kuita izvozvo zvevasikana vekumvura ndeipi process chaiyo yekuti kana ukaitevedzera unokwanisa kuzotoraramawo upenyu hwakanaka, uchibata mari, uchiita mari, uchishandisa vasikana vekumvura, noti kuti unenge uchingovanamata vasina chavanenge vachikupa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.